Hi guys, welcome to TFAFers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. MaFans Winky D have promised to boycott Castle Tankard event after the Gaffa was dropped from the performers list for the first time. Asi naiye inonzi Winky D Vigilance yataurawo nayo ikati janos ikati handei kubry out, which means Winky D ari kune imwe event inonzi bry out sezvo abiswa palist yekuti aperforme Castle Lager event. Munongoziva mega guys varakashi ZANU-PF ndo iri kukonzeresa mushure mekunge last time Winky D akaimba ngoma dzake achitaura nezvelife zviri kuitika muZimbabwe. ZANU-PF ikadedzera kuti aiwa uri kuti nyomba, uri kuti tuka, saka ndo iri kukonzeresa zvese zviri kuitika. Asi nemunongoziva mega guys MaFans Winky D azviramba ajamuka tsika asina Winky D page rake rauya rakanyora rikati Winky D Vigilance family said, rauya rikati iro janos let's go kubry out. Winky D adedzera kuti nyange vakandibisa zvake zvavo uku handei kubry out guys. Mumwe munhu auya akati Winky D all the way, kusina Winky hationeki. Zvimbwa zvevanhu munopenga, muri kufunga kuti takapusa isusu. Mumwe munhu akati asi ndo vega zvidhakwa here vanhu vaWinky D zvamungati muda kudzinga Winky D. Mumwe munhu auya akati iye ndipo pavachaona kuti ndiye Castle Tankard wacho, zvimwe zvese hazvina basa zvinenge zviri koko Castle Lager. Winky D ndiye akabata iyoyo Castle yacho yamuri kutaura nezvayo. Mumwe munhu akauya akati zvagara tinonotsvagei kana mukuru asiko. Mumwe munhu akati Winky D big man is bigger than Castle Tankard. Why Winky D is the greatest of all time, the goat. Mumwe munhu akati Gaffa rese kuKingfisher. Mumwe munhu akati ini hangu aren't a big fan of Winky D. My question here is what was the reason for dropping him? Mumwe munhu akati Castle Lager racho torinwa kumba toenda kunoidi ikoko. Mumwe munhu akati ukandidzimba nyama usati wapasa hazvina basa, ndidzimbe ndo zvataurwa nemumwe munhu wacho. Mumwe munhu akati Gaffa kusvika ndafa. Mumwe munhu akati Castle ndo Winky D wacho vatorasika miraone. Mumwe munhu akati kuCastle Tankard ndiko kwatiri kuzoenda hedu tichitsvaga doro. Mumwe munhu akati Winky D ndewe kumama pamberi nedoro nehwawa. Mumwe munhu akati ndabva ngaabve ahosta yake on that day tione kuti vanhu vanoenda kupi. Mumwe munhu akati Winky D Tankard yacho. Mumwe munhu akati people will attend the event peacefully without the trouble funds. Mumwe munhu akati hatiuyeko kana kusina chokuvinga. Mumwe munhu akauya akati Winky is big yes but paCastle aita mwana. Mumwe munhu akati we can do it, bvunzai kamwe karasta so kematama. Now we go for other brands. Mumwe munhu akati mukusaiza Charles Glass. Mumwe munhu akati Winky D ndewedu Castle yacho tatomira kuinwa. Mumwe munhu akati vagara rasta havanwe Castle saka ndikoko. Mumwe munhu akati no Winky D no Castle Tankard hatiuyeko chero mukati mahara. Mumwe munhu akati ini naWinky D hatina basa nazvo. Thank you so much guys, ndo nyaya yangatauya nayo.